kutenda chokwadi namabasa makuru akaitwa natenzi Jesu Kristu kufira iwe neni pamuchinjiko mudikani kuti tive zvatiri muzuva ranhasi kuda kwatenzi Jesu Kristu. Ngativatendei. Ndinotenda chokwadi namabasa makuru akaitwa natenzi Jesu Kristu weduiso uyu musiki wedu aneru doruguru tenzi Jesu Kristu wedu aneru doruguru rumbidza iwe denga rumbidza iwe nyika rumbidza iwe gungwa nesunga tirumbidze tenzi Jesu Kristu wedu aneru doruguru uyu musiki wedu aneru doruguru kana ndorangarira mabasa andakabata kana ndorangarira zvandakaregererwa inobuda misodzi kana ndafunga izvi inobuda misodzi kana ndafunga izvi ndiri mutadzi zvangwini ndakawanirwe nyasha uri mutadzi mudikani wakawanirwe nyasha. Ichokwadi ndiri mutadzi zvangwini dai vasiri tenzi Jesu Kristu ndingadai ndiri chiiwo ini. Uri munyangadzi mudikani rangarira nyasha dzawakaitirwa iwe. Ngatirumbidze tenzi wakatifira isu ngavongwe Jesu Kristu wakatifira isu. Ichokwadi nganamatwe Jesu Kristu wakatinzwira tsitsi wakarembera padanda pakusaka pako iwene. Ngarumbidzwe nganamatwe mabvi ese ngamupfugamire. Na